Zvimwe zvaunoda kuti tikuitira tikukwanise tiri vanhu zvinongoitwa naMwari chete. Osa mindset yevana vadiki ndakadiscover. Unoziva kuti mwana anofunga kuti baba vake vanorova munhu wese. So chiona akanetswa ndoudza baba wangu pamwe pacho unotirovesa. Asoda munzwa kuti ukanoudza mudhara wacho anokudza kuti sadaro vanhu vakuru. Ndozvazvoreva kuti munotirovesa. Asi unofunga kuti baba wako anorova munhu wese. Vantokiwawo. But havakuudze manje. Vanongoti sadaro vanhu vakuru. Otozati makata. Baba chaivo pane pavanogumira. Why? Because mukuru wemutambo ari pachigaro chake sababa. But kunzi baba hakusi kurova. Vanotoroveka vari baba. Saka unomhanya neripoti tanga waweya kuti chanetsa chii. Unorohwa matu pakafamba mbiri. Pakarohwa baba nemwana. Samudhara hadi mbiri iyo anongotiwo sadaro vakuru. Vanhu tine patinogumira. Paripoti yesaunonza kwatiri baba ite zvakare pane patogumira. Ndaimboudza vanhu ndikati ukatendeuka dzidza kunyengetera nekunamata kuna Mwari sedunga munhu. Nokuti pamwe paunofona kuma12 usiku dambudziko rabata. Mfundisi prayer. Ichokwadi tinokunamatirai. Pamwe pacho hatikunamatirai takatonamatirawo. Kutakaroora ka. Ndikutaurira ka. Asodati imba yangu isheke leo. Odati imba yangu isheke iwewe manje. Uyaunamate mani. Chopisa ichi. Ndikutokubatiza. Shuwa ndovarega madam. Ndoti pane mfana anamata. Ndiri mukuru wemutambo Bururu. Pane imwe waini inongoda iwe na Kristu. Pane zvinoda dunga munhu naMwari wake. Ukavimba nemunhu pane nyaya. To my language, I'll pray for you. Zvine time. Dzimwe time dzacho zvibude. Unongoona zvisiri kufamba so baba muri kunamata one. You are kuita research. Munhu. Anengoye kuti apfugame zvite akabatwa. Koteta tonyura ka. Teta nyura murudo. Uraemba yangu iwewe. Ndoda kuti udzidze kunamata Mwari. Sedunga munhu. Vakuru. Wese wakapa position zvakanaka. Ane paanokwanisa zvichida master of ceremony. Akaronga vatambi, akaronga ma-steps, akaronga zvimwe. But wine ine nharo. Kune zvine nharo mulife zvokuti pakashayika Kristu. Kana mukanzi makangwara sei hazvibude.